Hakuna kwaanenda uyu mude kunyo. Hakuna kwaanenda kana kutombotiri ne pakati. Ndosaka Mnangagwa akuda kutuma akomana anoti ndakanori ndakafunda na ndakadayo. Tikaona zvino Mwari ndo akasvika kutiwe pano. Ndo akaita kuti ndishande neni. Ndo akaita kuti simba rakafa na Anania na Sofia isimba raMwari rakaita kuti vafe. Nokuti vayanyepo vanyengeri. Semanyengeri kwamunoita. Taura. 32 number. Yeah. Isu tiri zvapupu. Tiri maofe tiri. Tiri zvapupu zvamashoko iwayo. Tiri zvapupu zvemusangano weZANU-PF yo. Ndipo unoti Chinotimba ngabe tesi kamwana kasina kasika tombozi kuti story iyi ikane yakadi. Think it twice.